Madoka Chirema Buja dzauya dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno wachikumi. Ipapa kwai kunowa basa awana manduwe wanosenza kukanzuru yeHarare wasungiwa wachisungiwa nyaya yevanhu vakapfa mumasuweji budiriro rikaiti kuona tatanyepiwa bauti manani wakasungiwawo pokare kuti wanoita basa rei. Muchaona ipapa panokuniwa panotoriwa itotutiyo asi wana bambo acho walipo wakuru chaiwo zvaitobvira kutoti wakuru chaiwo kanzuru ndo anofanira kusungiwa nekutoti zvakanyangaritsa izvi. Rekai tirambe tichiringa kuona iwo mapurisa azobudisa mazita kwaye mazita awo ndiso karakadzai ane makore 17 anga ane makore 17 poita Talita Munda anga ane makore 11 pokare Nhawi Mbanashe Chihota ane makore 34 idi mweya yawo irambe yakazorora murugare. Pariba ari kuziva kuti mbani akatanga kupfa ipapa nekuti paita kuita mweya wakanyangara chaiwo. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Mutungamiri wenyika yeEquatorial Guinea mutungamiri Mbasogo asvika munyika nyasi kwedu ari kwai ari kuita urendo hwokusenza wanyasi namangwana anenge ari kuonana naMnangagwa achiita katomboka nyai tati taziva kuti zvimwe zvavanenge vachireketa nezvazvo ticharamba takaringa ipapo kuti zvii zvinenge zvichiitika. Wozimura mapurisa wozeta raP vari kuita kung'ara manduwe vari kuita kutekaira vachiita kuvhima motika dzinodhura dziya kwai motika dzinodhura zhinji dziri kubhadharwa kamari yomutero kunova kudzitera manduwe kundooneka sobva yamisiwa paonzi tipe kuti mapepa yayo aripi wobva wanzi tiri kutoda mari izvezvi chibva watobhadhara mari yacho ungoribe kubhadhara mari yakakwana kana kuti kudii zviri kuitika manduwe chiri kuita kufadza basi chinhu chibodzi watandawo neyo vanhu vano mari kaana nyamari iwawo ndo waitiwa hwii kwedu kujecha aiwa waribe kusvika kuribe motika zvinu dzacho. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mapurisa ari kuti asunga munhu aityaira kombi yakagwarasha wapwere wanosvika wanomwe nomwoto kugweru. Rekai tigoona kuti ichapera sei nyaya yacho. Apa kwai gongwarirai muzive wanoita basa rekutengesa mari padande mutande waye kwaisiwa SI99 yogore rino manduwe kwai iri kureketa kuti vanhu vanoita mari yomagetsi iya yocrypto right kwai ipapo gozivai kuti maakutofanira kuti munyorese noRBZ kuti zviite zvakanaka munobhadhara mari inoita 500 pagore yomadhora okuAmerica kuti mubvumiwe kuita basa iroro. Pana kuzviziva matsvakira akaita hurumende yedu mari aiwa rekai tirambe takaringa kuona. NASA iri kuti iyo wanhu gongwarirai mukaona munhu anoti ndokutengesera pokuwaka kuGlaudina kuHarare kuku kwai kuziva kuti ari kunyepa munhu iye ari kutengesa nzvimbo isipo nokuti nzvimbo dzese dzoGlaudina dziri kutengesiwa National Building Society NBS parakanyangara manduwe. Rekai tirambe tichiona waribe kureketa zvizhinji asi wandoti vanhu gongwarirai ibva watoziva kuti pane vamwe watoita kunyura unoita kurara nobhutsu chaiko manduwe uchimbwa zvakadandi. China iri kuti iyo kubudikidza noChina Aid kwaitakaisa migodhi manduwe zvibhorani zvinosvika 300 kumaruwa kwai vanhu vanotosvika zviuru 950 vari kutokwanisa kuboya mvura yakachena nokuda kwebasa ro waChina. Apa vari kuedza kuti mureke kugoreketa nezvokupwanya kwavari kuita hwizi hwedu manduwe hwizi hwaita kupera manduwe kwese mazoe hwenya kupi paribe kwavari kusiya ipapo ndo pavari kuda kuedza kukureketerai kuti kwaigorekai kureketa nezvazvo noti tikukupai mvura yezvibhorani imi kai vanhu vanojairira ava. Rekai tirambe takaringa zvedu. Chinoi kanzuru kwai yagoti vanhu vari kuramba kubhadhara mari taada kutanikai pachena manje atoita mazita enyu tichibva takaendesai kumatare odzimhosva pokare kuti mutipe mari yedu yokanzuru. Rekai tigoona
apa izvezvi kwai vanhu vari kufara. Kwai Mutapa Gold Resources yagonzi yati aiwa gore rino takupai mamirioni 35 soaridziwo kambani kuhurumende. Pokare kwai iri kuti gore rino ida kuti iunze mari inoita mamirioni 500 kureketa kuti vari kuda kuti wachere goridhe rakawanda matani 3 makirogiramu kuita 3.4 tons pachirungu. Tikaiti kuona kuti zvinopera sei, vanozvikona chere kana kuti palibe. Umwe mufana anonyadzisa anonziita nyaradziwa magwenzi aita kusiiwa ari mugwenzi chaimo nokuti ari kufanira kuti abhadhare mari inoita churu chibodzi no100 romapondo okuBritain nokuda kwaakaita kutyaira akadhakiwa hache akakoriwa nahoko eokamu akabva arovera kunoka dando uko wanoita pazvokutamba wanoita pazvokutamba. Rekaitione ndo zvakagoreketiwa kuti manga chera inoparira parere nhema mhanduwe chiringa ikamonei tsvipa iyi ndo yaita kuvhiringidziwa. Manje mubereki ndiye akutobhadhara mari idzodzi nokuti mufanayo kwai anoenda pakubasa. Ndipo unotoona kuti pakanyangara chaiko. Tikaiti kuona kwainoperera apa wafanawo zifa wari kuita kufara chaiko. Wafanawo zvikwata zviri pasi wari kufara watengewa mabhazi mairi nozifa yawo. Rekaiti kuona kuti wachasenzesa sei. Ipapo tinenge tichizokuudzai kana pano zvimwe zvinenge zviri kuitika. Marvelous Nakamba akati wakomana ini ndini ndega ndakazoenda kuona mutungamiri wenyika. Iwe tawanda chirewa newe teenage hadebe handiitori ngetiite katombo kanyaya nomutungamiri wenyika mungazosalira ndini chete ndakaenda handi ndikaendesei ndokuziva abva awatora bva waenda. Asi munondoziva kaa kuti kubva ipaakaenda iye aiwa izvezvi andori munhu anozita basi rekuti ari kuUK ari kutamba bhora ikweyo palibe bhora iri ari kutamba. Wafana ndakutoaita kutowachema chaiko kuti wabvumire ikienda idihwi. Rekaiti kuona zvedu kwainoperera apa toringa dziri kuitika pasi rese. South Africa kwai nyasi uno kuJoburg nokuPretoria wangu wakaita kujama shonja ari pekufetiwa mhanduwe wari kutsvaka mumakambani avanoziva ese vanhu varibe mapepa okugara muSouth Africa kana mapepa okusenza muSouth Africa. Iwe pakaita kunyangaritsa wanga wakaita kuita kuwakomba wasungiwa wakasungiwa. Tikaitione mhanduwe kuti vanozviita kusvikira rini izvozvi. Iwo Ramaphosawo wabva waenda kudaro dzimhosva kwai ndautomisa dare paramende zvari kuita zvoiti kuda kuti ndibisiwe pabasa. Haiwa banga zvimbomire kunorekaitione kuti zvinoperera kupi. Kuri kunzi kuno vanhu vanosvika zviuru 3 kuMalawi vari kunzvimbo yoSherwood muhoro ipapo kwai wari kutoti tibatsirewo kuenda kumusha kwedu takandobuditsiwa mudzimba dzedu tiribe kana mbasha kana zvimwe zvinhu zvedu zvakandosara ikweyo kuno pakanyangara. Rekaitione kuti inopera yakaita sei nyaya yacho tikundoshuvira kuti pareke kugweta vanopfa. Mutungamiri wenyika yoPakistan afadza pasi rese. Sharif akati Iran noAmerica ndaanaro dhiri racho rawabvumirana. Kunorekaitione kuti zvichaita kuti mapfuta aderere chere kana kuti achatotanda pokare kukwira. Hino tinenge tichindoringa tichinyepana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Nyika yoIvory Coast kwai yaitawo murambatsvina mhanduwe vanhu vokugana vanotosvika 320 chaiwo wari kutoda kuti wabatsirwe nehurumende yavo kubenuka kunyika yeGhana. Pakanyangara apa wokuBritain wechikarabha wanoita zvekusarura ganda pakanyangara yakomana wakupisa dzimba mhanduwe kusvikira wapisira newabiyawo. Aiwa rekai zvidando. Rekaitione kuti inopera sei. Apa chikwata choGhana chiri kurwadziwa fani kuti kuCanada kwakarambiwa Thomas Partey kuti apinde ikweyo. Kuno atotadza kutamba mutambo webhora waanga achifanira kuti atambe. Idi nyika dzidzi dzinoita kujairira chaiko
dai FIFA yange iri kuita zvinhu zvainofanira kuita, waisanzi warambe wachiita zvekutamba bhora wanhu iwawo. Takadaro mabuja, regai tione kuti zvinopera sei svondo rino. Ndiri wenyu Mhandiwe Onhau.